vakomana vethe regime vachizovhura hombe manje kutanga zvavo nekutoya vachitokongratulata Namibia nekuya vataura mashoko azobohwa vanhu manje vachiti maliberation movements ari muAfrica ava toda kumakontrola, toda kuvaendosa kuti vapinde pakutonga. Aiwa, vanhu vabhekana nemashoko atiri kuona kuti nyangwe zvavo vanhu vethe regime vethe ruling party yemunyika yeZimbabwe vachiziva zvavari kuita zvakashata ende vachizoziva zvavari kuita zviri anonofu, vari kuuya vachitoganza tichiona kuti influence yavo aiwa vachazoreceiva stiff resistance ichavawisa vakazoregreta. Sana mina mashoko anomudanirwa panapa nekuva subscribe like vatonobela kuchikira panapa pavarakashi for ed mashwison poster ma-election results ekunamibia amuri kuona ayo muchioneswapo ichilida kuma-presidential election results. Vanobudanyira vachiti the good news is SWAPO party of Namibia yes resoundingly won elections in Namibia. Ubendramir vachiti ZANU-PF is going to revive all liberation movements in Africa, including those that are out of power. Western countries are desperate. Erase out all liberation movements in Africa, ZANU-PF included. Ndo mashoko ariyo achiita gwada vakomana ava varakashi vari kuonekwa kunzi aiva varakashi vari kutobohwa macitizens aiwa kubva kunana Mozambique, kunana Namibia, Botswana, South Africa vanhu havachavadi. Vari kuya zvavo vatora mashoko ekuti aiwa tiri kuda kutonorevivha all those vanyangwe vakaluza power. Zvatiri kuona kuti influence yairi kupa kana kuti yairi kuita masouthern African countries ameno kuti Southern Africa yose icharaise here against this ruling party. Aiwa vakadaro vanenge vatogonera macitizens emunyika yeZimbabwe. Kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu zvemafungiro enyu, subscribe like, bell.